the spirit of Africa, from the waters of Zambezi. This is Zambezi Studios. Nyoka huru yarura musango, kupunyuka muzungairi, topera takato bababa, kusaziva chameza vapenyu. Nyoka huru sangori no meza, sangora tipeza. Yebo. Akuinda nekudzuka ndenda kanaka. Ya. Hizi. Waelaze. Baba. Waelaze. Kuni. Wazifundutsa kamfano wakuthila ku. Sinyoka ndochiko. Baba. Sinyoka ndochiko mfana. Iwe green konda asekuru. Green konda. Hakuseka. Wauda kwaleni. Sopa sense. Green konda rangarakakura kudai. Ukunzwere. Kupi? Ukunzwere. Imamu, unafunza wedete wane. Natomona newe mashengenene. Story kwacho futi green konda. Aye, waitite mzukuru enganga zvaunoziya mfana. Zopera. Rega ndiko set up ndo yatobva taita setofamba. Zopera. Tokaura yakanyuka. Seta. Ila 2 minutes. Bona tokubele unabezerwa. Ayo. Una seta. Ayo, chazire vanhu. Ayi wakandodongorere. Mira ndidongorere. Sinzoro green konda. Diga. Handi. Kakonda kakote zikonda. Zviko kuno kukaite nyoka ere mzukuru. Zimbabwe. Kutofaka. Zimbabwe nachikutemba Zimbabwe. Chi. Na utenda unasekura. Choda ni kutakura. Iwe. Mwana. Nyoka huru nyoka. Chico. Nyoka huru yarura musango, kupunyuka muzungairi, topera takato bababa, kusazi. Ayo mama huku ndio. Ayo manje. Huku ndio. Hadi zipa hapa bwana. Hadi huku. Hadi huku kaniwe. Iwe. Unakira mahara kuliwa yacho. Hadi huku. Zipa hapa huku. Zipa hapa hapa. Bwana. Ana tipafiwa. Chobuda sei msango rino. Nitari. Pauda budo msango baba. Buda msango kwiko na. Ukono bwo. Nditomboro around zangu. Na tisangora rema. Gachidzokere kwa wapo. Aiwa, ndizogene kwa. Ukono mira ndikutaridza urona na demshu dragon. Pakaipa. Izvi ndezvenyu nini handimiswe nezvo ndiri murasta kai. Ukona ndamba kudzwa nembonje. Ndamba kudzwa nembonje. Budzo. Handiterere mimi ndongoita kamitiro kangu. Ndingopedza kampedzero kangu. Rega ndirowe pasi. Ndine urombo. Hayi nditogona rega ndirowe. Baba ndongopedza kampedzero kangu. Hakuna. Vozorora murugare rasta. Maratane naro maratane. Vozorora. Kusande rasta kubururu. Kusaziva chameza vapenyu. Acha depur. Haya hapo. Twende. Vozorora. Aunye beboza. Sango hili. Wani.
Mishi! Ah! Mishi! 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 Je! Wewe unabadilika msimuza! Mishi! Unaona zanoita? Mishi! Iyo tumemerete hizo. Ndio wangu yo. Mishi! Iwe, unembo kaipa. Ini ndopedza. Ndakuzo ndakambo ope msango rino. Isusu. Jife. But die hard. The spirit of Africa, from the waters of Zambezi. This is Zambezi Studio.